Cuff them to us. When you bless other people, do not pass me by, oh yeah. Yo, Tadex. Mamunzwa ere achikonfesa 7 years ari pami oshasha iya yazoprofitwa kwanzi azvali kamdara kaya baba maka kane sutu wani nenge naka imi muri muchechi muri kuumba daka manje chinyi ichocho imi makandiburidza muchechi kunamata ndaida kunamata asi zvandakaona MaKrustu Tendeukai imi makandiburidza muchechi kunamata ndaida kunamata asi zvandakaona MaKrustu Tendeukai amuna love amuna ruda amuna care ende zvamunoita zvinzwisisike vanhu imimi muri mafarise munoti mwari mwari nemuromo chete. Oh my God. Vari kuumba godwa muchechi oti beji beji anonge nyama chake na chete mavheji imba ya mwari yava paeji vari kuwanza skechi something is lacking maneka unhu kanofizura setiyegasi ndibate musoro ivo vanondisecha bachi ane nzeve anzwa ndoimba zvichakumanasi imi makandiburidza muchechi kunamata ndaida kunamata asi zvandakaona MaKrustu Tendeukai imi makandiburidza muchechi kunamata ndaida kunamata asi zvandakaona MaKrustu Tendeukai gore rapera muchingoparidza chegumi nyama ndeyenyu vane meno edu harumi denga renyu nderemhene nderevapfumi ko isu ana gonzo ana gwambini toita sei tobata baba baba Abhurama toita sei tobata baba iya imi makandiburidza muchechi kunamata ndaida kunamata asi zvandakaona MaKrustu Tendeukai imi makandiburidza muchechi kunamata ndaida kunamata asi zvandakaona MaKrustu Tendeukai mamunzwa ere achikonfesa 7 years ari pami oshasha iya yazoprofitwa kwanzi azvali kamdara kaya baba maka kane sutu wani nenge naka imi muri muchechi muri kuumba daka manje chinyi ichocho imi makandiburidza muchechi kunamata ndaida kunamata asi zvandakaona MaKrustu Tendeukai imi makandiburidza muchechi kunamata ndaida kunamata asi zvandakaona MaKrustu Tendeukai Tadex made it.